Ndinomuteerera mavhidhiyo. Vhidhiyo yangu ine baba. Na vhidhiyo ini. Saka yekunoonawo pamasocial media uiteerera. Awa ndiwo waridziwa zvo awa. Ndake. Waridziwa zvo ndiwo iwawa awa awa. Asi kana tisiri kuteerera tingati kuteerera iwawa pana sekuru Mukotsanjera. Saka ndakanzwawo pakabuda nhau yekwabhobho iyi pakabuda zita ramai vangu panyaya dzasekuru Devi pasi panodya. Mama wangu vakaroorwa kwaChihota ndokumusha kwedu kwaMarara. Saka ndakabva ndati mama uyai zita renyu rabuda makanga muri muchimbwido munguva yehondo uyai tinzwewo panoenda vamwe vanhu vari kuenda kumatare tinzwise kuti zvakamira sei nekuti zita renyu raita sei rabuda saka nhasi tabva tauyawo paine wangu watitaura kuti izuva ranhasi ndopandasimuka pamberi pamambo Mutasa ndakataura kuti ndiwo nhau yakadii yandatsikirawo mumusha menyu nhasi kuti tinzwewo nhau yamai vangu. Soko rautaura rakanaka mwanangu. Ndinofunga dai rikanga riri pasi pehana nemwoyo wako. Vanoripupura nekuridaira ndo mufi newapenyu. Handizvo ba? Pamwe pazvakaitika pamwe iwe wanga usipo. Kana wanga usati wabariwa ba. Handizvo ba? Wanoziva chokwadi ndiwo mufi newapenyu wanga uripo panguvayo. Kubvuma kwawo, kuramba kwawo asi ndichibata mukomana wangu kune kwakatangira nyaya kuri kugarwa matare ekuramba nyaya iyi asi chandikuudza vanangu hakuna kwaunosvika ba nenyaya iyi ichi chipoko ichi dai umboriwo une hama yakanzara unonzwawo sei unozvitambira sei saka zvimwe zvinhu ndezvekuti Zvazviri zveparumanikidzo handi zvekupara semunhu ari kotenga sauti baunzi ndinoda kutsvaka bhebhi rakanaka uye kuti ndinoda mutsvuku uye kuti ndinoda musvipa ngezverumanikidzo handizvo ukawa munhu anohwarara nekupupura chokwadi chisingaiti kuti wana wako azosare netsvina iwewe uzosare hanzvadzi dzako uzosare netsvina zvinhu zvakaitika asi mukajoinawo chikwata chenharo asi tinongomirira tinongotaura kuti mufi ita basa shamwari rowa kusvika makudo aya masvipa nekuti handisi takafa izvo handizvo nyaya inyaya inozivikanwa iyi asi ida kuitwa chidangara gingiri gingiri pane panoda chikomuredi nepasingadi chikomuredi dai ari wenyu mwana akanzarwo munonzwa sei Zvinorwadza sekuru saka maona tashingirira kusvika nguva inene hatina dare ratakambopinda basi tandomira Alright. Pakaitika nhau iyi wanga uripo. Eh, ndakanga ndiripo. Zvakaitika ndezvino. Musi iwoyo ndakanga ndiri kumba. Uko kumakomuredzi uko kune vamwe vakanga variko vaibika. Ndakazongonzwa shoko raakuuya richiti hanzi mese budai mudzimba muteere munhu apfuura. Ndikati munhu apfuura ndianiko? Zvikanzi kwapfuura Devi Mudzindiko. Ndikati Devi Mudzindiko ini handimuzivi. Apfuura ko ari kunzi timuteere kuti aita sei? Zvikanzi zviri kunzi mutengesi. Ndikati ah ini handizivi zvinhu zvekwaMudzindiko. Ndakabuda nekutya, munoziva mamiriro azvakanga zvakaita. Ndakabuda nekutya ndokuchimhanya, kumhanya ndandisingagoni, ndakakura ndiri munhu ane zimu iri. Nekutya ndakabudawo ndokumhanya ndakakwidza kuchirarwe. Ndisati ndasvikawo kunonzi kuchirarwe kumasoro, ndakachisangana nevamwe vakanga vakudzoka. Vasikana ndasangana navo ndaizvibvunza mibvunzo isingaperi saka ndikavaona ndinoti chii munhu ari kutaurwa ini handimuzivi asi pandakazosangana nevandaiziva vasikana vataishanda navo ndakangoti ah inini kuti ndichitena ndidzokere kumba hazvisi kuita chiregai ndipfuure ndobva ndaramba ndiri kupfuura ndobva tapesana hapana akataura neumwe ipapo takapesana iwo uri kudzoka ndiri kupfuura ndobva ndati fambe fambe ndobva ndagara pasi ndakanga ndaneta nekumhanya ndobva ndagara pasi ava ndobva vafamba vachidzika ini ndakazosara hangu ndakuteera zve ndakudzoka ndiri ndega ndokuchipfuura kusvika ndakasvika kumba. Ndobva ndagara kumba nokuti ndakanga ndaudzwa kuti munhu atatanzi nditeera aita sei adzoka. Ndakafunga kuti wadzoka vaenda kubhesi, ndinozwa tozogumira kwaChinamasa. Rare mangwana mangwanani ndopandakazonzwa nyaya dzaakutaura, zvikanzi hatina kuzopfuura kuya kunokumba, takazogumira kwaChinamasa, ndokwatakagumira. Asi handifungi kuti pane chakanaka chakazoitika maonero atakaita. Saka ndakanzwawo shoko richitaurwa nemwana, ndikati neregai ndende ndinozvichenesa pamberi pasekuru. Zvechokwadi nyaya idzi dzakaitika tatiri vana vadiki, asi handinawo chakaita changu, ndakateera. Ndiyo mhosva yangu yandauyawo kuti muzondiisirawo mutongo wangu pachena, kuti saka ndochiitawo sei. Imhosva kuteera kwandakaita, ndosaka ndiri pano. Pamusoro, nesuwo tiri vana vanani achinzo nehanzvadzi yangu iyi. Inini ndakaa ndatoroorwa, ndakaitika diko kumusha uko kuti baba wangu ndiye wakanzi wakapiwa bhasikoro, unzi teera munhu waenda kuzwa zvakukurukurwa iye pakufamba kwaita nyaya idzi, asi kare kake tatisingambozvizwi. Saka tauyawo, mai vakazobarwa, mai vangu vakafa, baba ibva azoroora umwe mukadzi une mwana uyu, mai wacho vanorwara vaisho. Saka ndamirira, ndakamirira Ananiya Chinzo tese nemwana uyu, tiri wana waAnaniya Chinzo. Saka tauya kunyaya iyi kuti tibate tiri pamwepo, tizivewo zviri kudiwa, tiitewo zviri kuita vanhu. Tiri wana wanani. Ndapedza. Ananiya wacho achiripo? Wakafa. Popodo uchabvunza vanhu, hapana yadya muchairi. Ah, zvazvinoita wanangu, inini handidi kukupotererai. Anoita kuti ngozi ireruke ndini, anoita kuti ngozi inyangare ndini. Iwe iwe nemwoyo wako nehana yako unoziva kwawakatadza, handizvo? Inini pangu ndeapa, sahwira, todini? Tiri kukumbirawo ruregerero, handizvo? Inini ndiri ndinongomira pakati penyu, mufi ndopandinomira. Chawataura uku ndichisvitsa uku, chataurwa uku ndichisvitsa uku, handizvoba? Chawabvisa uku ndichitambira, ndichisvitsa uku, handizvoba? Ndipo panga, handizvoba? Isisu tiripo pakuti zvichaitwa apo tichadzokawo kumba kune dare rimwe rewamwe wana tasvika tawaona zviri kunzi zvakati zvakati. Saka mwandiona tichisvipirwawo tiri pano. Saka chokwadi chenyu imimi muri kuti mhosva yenyu muri kubvuma, chatiri kuda mutoro wedu kuti titakure tiende kotaura newangu, toona kuti tinodini, ndizvo ka? Ndizvo. Mambo, iri kutaurwa iyo nevana wenyu. Ko imimiwo mhosva iyi muri kuibvuma here kana kuti muri kumanikidzwa? Ndaa idzi dzemuhondo dzinoshupa dzichivhenekwa sokunonza kuti hakufukura zvakazera mupariwi. Mazviona, munoitendawo here kana kuti? Inini saka ndauya changamire, ndozvandafambira kuti ndizonzwa mutongo wangu, ndiye ndidzokere kumusha kwangu ndakuziva, ndichitaurirawo mhuri yangu ichindibatsira kuripa mutoro uyu. Alright, chekutanga ndinoti kana muri kubvuma nyaya dzenyu pamusoro pemurume uyo ari apa, munobvisa dhora kana kuti $5, motipa sedare, tosuma mambo kuti auri kutobvuma nyaya yedu, tochisvitsa kuna sahwira kuti sahwira nhingi ati nini ndikubvuma ane zvakaitika, zvakaitika zvazviri zverumanikidzo, tinokumbira ruregerero, tinokumbira kutaurirana, handizvoba? Ndoshona mazivi inoidini andinoita. Pamusoro chiremba, pane wakanga wabvuma kare wari pano futi, wabvura uya wese. Ehe, wari pano, wari kuda kuzwa zvese izvezvo kubva futi kunani, kune muridzi. Tinotenda. Ehe. Kana paine vamwe vakabvuma mhosva yavo vari kuti vari kuda kuuripa, handizvoba? Wanouya pasaidi apo, tochiona kuno. Emachipangura ndorandaishandisa. Uya yenyu soro. Wanenge wakuda kuramba. Ngawamira hawo kwawo, hatiwamanikidziba. Mirai makambobata. Kwani anokusimba sawira? Chii chanetsa sawira? Chii? Mm. Mhm. Vamwe vari kuda kuhwanda nekuti pane vakazowakoma koma vairamba. Nhasi unoona unyepa kubvuma pamberi pangu, ngawataure zvawaitaura, ngawataure zvawakatanga kutaura wasati pawakatambira samanisi. Wona sawa. Ndiri kunyepera homwe yangu inonzi iri kunyepera iyi iyi iyi. Aiwa, sawa. Chimudare baba. Chandakungoita. Tichimudare. Moyo wangu uri kurwadza, uri kupisa nhasi uno nekuti kana changamire wacho chaiwo ndaiwakumbira kuti homwe yangu haisina rugare. Iwo wabuda waramba masikati wati buda buda mukati mewaya ndiwokonzeresa nyonga nyonga yese iyi. Wanomutukirei? Aita sei? Aita sei? Achazivi kwekuenda, achazivi kwekuenda pamusaka pangu, otadza kufamba pamusaka pangu. Saka ndakuti ndiri kungoda kukumbira changamire kuti wanditendere dare rimbomira. Kana ndichiti dare rimbomira, ndimborwa hondo dzangu ndega, nokuti pane wakutaura kuti hatina kuoneka, hatina kuoneka. Wari kutora mazita edu ndiwanani? Asi ndakatanga kutaura mazita ewapo yanga iri nhaurwa yekuti varidzi vanga vari kuramba nyaya yavo, varidzi vanga vari kuramba nyaya yavo. Ndaida kuti avapupure, saka ndakange ndaitawo zvandakange ndagona. Saka inini handichina wekuda kutaura nawo izvozvi, handina wekuchada kutaura nawo izvozvi. Pamusoro sawira, panoitika chakanaka, chakaipa chinenge chiripo. Sawira, hausiriwe wega uri kutukwa, kana inini chiremba ndiri kutukwa. Wazvibva, teerera unzwezve. Handisi kuti wari kutuka inini, homwe yangu. Aiwa, teerera kaunzwisa. Nerugare. Pamusoro Misewe sawira. iri kukandwa, uri kundizwa zvekuti homwe yangu iyi ndikakutorete ikapedza sondo isingagoni kucheuka kudai. Amai wapanapa, dai tisina kumurwira nhasi akafa. Zviri pari zvakamurwira, neni ndakamurwira. Saka kana zvazvemakukandirana misewe, mirai ndimbokanda yangu. ndega. Ndakuda kuti changamire wazouya hawo wachitonga dzamirakatira chete. Kumba kwacho ikoko sekuru kwete kwatiri. Kumba kwacho kune vari kuramba iwawo kwete kwatiri. Nekuti misewe inoisirwa homwe yangu Tichakutaurirai. Misewe yakuisirwa homwe yangu ndei kwanzi aputsa. Chiremba, ndoda kuti mutaure paputsa changamire wachinzwa homwe iri kunyepera here nekuti ndo zviri kubuda zvichitaura kuti homwe iri kunyepera saka toda kuirohwa. Kubva dare richatanga vadaenda vanotaurira hama dzangu, hama dzangu dzikapenga. Zvakakosha kuti chiremba shuwa atibatsire. Pamusoro sawira, chimbonditeerera hangu. Ini ndajaira basa sawira. Nezvauri kutaura ndiri kuzvizwa. Chinditeerera manje. Sawira misewe iyo. Misewe iyo ndinoda kuti ndingobate ndodzosera. Ini nhanhauramba kuti udzosere misewe sawira. Chimbomira Asi unzwe. takamira dare nekuti riri kumiswa. Aiwa. Riri kumiswa. Pane pavari kutarisira kuti ndibudire ndiri. Saka ndikakanda misewe, ndikakanda misewe, ndikauraya. Enaro. Ndikauraya. Chokwadi chimbooneke. Ndikauraya. Ikoko. Kunouraya hangu one chete. Ndizvozvo. Kunouraya one chete. Inonyararai musandikomende. Musandikomende. Regai nditaure nyaya yacho sezvairi. Nokuti ndine zviri kundinetsa. Zvatofanana newamwe wauya pano koti nhasi. Tauyawo. Ndoda mhinduro dzavo pekutanga. Hatisirisu takazviita. Zvakaitwa nababa. Baba akafa. Saka nhasi wauya kupi? Pamusoro sawira, chirega ndikubatsire. Kana uchitonga nyaya usatonge nemafi neushungu. Tinozviziva kuti homwe. Ndakarwadziwa sawira. Nditeererewo manje. Ndarwadziwa upedza wondirwadzisa futi pamusoro pemarwadzo. Kurwadzisa ndakarwadziwa. Pamwe wari kungopopota handina zvandanga ndinoda kuzoti waiti. Takuru mundoti bedzi nditakurwewo mudzimu wangu kumba kwedu zvapera. Asi dziri kuzwa. Ndiri pandirere paye. Zvekuti nanhasi uno homwe kana ichinzi iri kunyepera homwe haitozivi pandiri kumuti chibhenengene handei unotipangidza pane guwa rake. Haipazivi. Asi nhasi uno zvonzi uri kunyepera. Hee wakatengwa. Ndiri kuda akapa mari wacho wachitaurira akapa mari homwe kuti iite izvi. Zvinezvi ndaane ukasha hwekuti Pamusoro sawa. Chimbonditeererawo. Ini ndagara pasi shamwari. Sawira, nyaya ndagarira pasi ndeyekudai. Inini tinodai so. Panoitika nyaya yewanhu 20 sawira. Pane nhubu dzinobvonyonga mvura yese ichiora handizvoba. Kana pane wari kubvuma hawo nemwoyo wavo wada kusunungurana newe, ngativatambire. Tifambire mberi. Ndichifamba sei iwo pane mudzimu wangu? Aiwa, Ndikuda kuti mudzimu utakure. Nditeerere. Wanonditakura sei ava? Aiwa, nditeerere sawira. Nditeerere. Isusu hatina kushora pauri kubudira. Handizvoba. Ane paari kuda kuti obudire pakati, achabuditsawo wake ipapo paari kuda. Handizvoba. Ndo matongero inoita inini. Daiwo pasina mudzimu apa ndakataura kare kuti hapana mudzimu. Handizvo. Ndine ndatoona kare dare. Handishori, handikuzvidzi. Miseve vanofanira kumbokanda inguva yavo. Chakakosha ndechekuti wabudirira here. Hatizorori. Wamwe ava kana warunzwisa vachifamba kungatidonhedza. Handizvoba. Nhubu dziya dziya dzine nharo fanika muswe wembudzi dzinorohwa muchidima. Ndatotaura shona hazvitaurwi taurwi ba. Wandizvo? Inini wari kubvuma hawo mhosva dzawo. Ndosaka wanzwa ndati munhu wega nemwoyo wako unoziva zvawakaita, uya utaure wega. Wokumbira zvauri kuda. Shamwari zvakaitika, nokumbira kusunungurwa. Ndipowo mutongo wangu. Handizvoba? Usarege nekuti ukatoguma ipapa apa woti ndamborwa, kunonzi mazviona ka kuti anga ari kunyepera, yagumira panzira. Ndinouraya. Aiwa. Ndinouraya kuti wazonoti ari kunyepera. Andira. I can kill now. I can kill now. Right. Chimborova dziri kuranga dzacho. Chimbodonhedza 1 1 2 2 dwa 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 d. Good. Inini chikumbiro changu chacho kudai so. Ndine wari kubvuma hawo. Andizvona. Titaure nawo zvakanaka. Taure zviri pamoyo. Nyange ukatanga nekwadiki, atenda hake ngatifambe. Andizvona. Kusvikira panguva yekuti kana wada kuti tikutakure kubva kwauri tikuendesewo makwai hama dzako unonitaurira taura namama tokumbira tokutakura tokufamba. Tora uta hwangu ndoda kuenda Washe washe woye Washe washe woye Tora uta hwangu ndoda kuenda kunoruma. Akwena unoruma. Ruma vanozojaira go go 2 4 6 watere heka. Rega ndisvitse dare. Imimi handiti mungozvinzwa kuti kana pano vari kubobodeka kutaura mubayiro mukundoedza uye kutanga unonzanisa pamusoro changamire uri kuti inyaya yako uri kubvuma here inyaya yako kuti ini ndiri kubvumawo ndakatadza. Ndinowana huku nekusaziva nekutya ndakakanganisa. Pamusoro savira emabvisa muteto wake handina kunzwa nharo yake kana kune zvakaitika kuseri kwedhoo zvakaitika ari kuti ndabvuma musoro wangu zvakaitika zvakaitika ndaitya kuwana udiki ndinokumbira ruregerero pamwe nemutongo wangu ndinotakure mutongo wangu ndonotaura nemhuri dzangu ndidzokere musha. Abvuma kuti ndakanyangadza zvakaitika zvakaitika ndokumbira ruregerero. Pawachazouya kochitanga ndinofuratira ine ndichafuratira. Ndazvinzwa. Munosuma hama dzenyu pane dziripo here nhasi kana kuti hapana? Hapana auyawo ba hama dzenyu. Pane hama dzemufi uyu uri kutaurawo dziripo here pano dzipirwawo zvirango kana kuti hapana? Wana pamusoro sawira anzi uyu ndiani? Taurai tinzwe nyaya yenyu. Anania Chinzou ndibaba wedu zvatakaita izvi nemukomana uyu. Saka baba uyu ini ndandakasoroorwa ndiri kwadii. Saka ndiri ndaroorwa kudai takazozwa nyaya yakubuda yekuti hanzi kune nyaya yakaitika kufa kwa mukoma Devi pasi pano. Saka baba wangu zita rake ndiAnania akanga aripo. Tibva tangotambira nyaya. Unoziva panosvika chinhu munokanuka. Nekuti chiro chetatisikakamboziva ini ndiri paduri awani bhokusheri kuna mudzindi ndanisinei nesoko nazvo. Saka kana takakanuka takahla ngokuti zvaihlisa hondo takaiona zvaitohlisa. Tinotenda hangu tinoti kuuya kwamuri kuti takanyangadza kana takanyangadza kutaura takakanganisa hatine chekuitawo pamuromo ehe kuti takadaro kuti Iwe waumbozvizwa kuti ndakafa. Unotanga kuti ndanzwa nhasi. Ah, ah, handina kuzwa Pandanzwa nhasi. nyaya. Ah, ah, kuzwa kuti baba angari kuzwa kuti wakafa ndakazvizwa asi kuti baba angari ndanisikambozviziva tekutaura di Asi tete boyo mwamuna ari apo ona Sorry, ari kubuda Shumba. futi mungozi. Sorry baba. Ndizvo zvinoita vana wenyu mabenzi. Hanzi tabvuma mhosva avo vari kuti takubvumira. Muri kubvumira baba wenyu ndizvo here? Ndizvo chaizvo. Saka chikumbiro chenyu imi mamuda kuti munzwe mutongo wenyu. Aiwa. Mai uyu aripo. Mai wake uripi? Hanzi mai wako uripi? Hanzi ari kurwara neshuga. Wanga usati waberekwa but pamakaizwa makati mukoma wako wakati uda kuuya iwe uchiti wanzi ndiwe mukuru ndiwe mukuru iwe? Wete, mukoma uripi aripo. ati kudii Ah, akandisiya. nemhaka iyi Sasizivo bamanje. Ah, ah, ah. Ndizvo zvandiri kutaura. Mhinduro dzamukoma wake unadzo. Mhinduro dzamukoma wake unadzo. Unotamba rakaraka. Zvisinei ngatichidai. Kuita ubenzi hwawo ngehwawo. Wakati hatiripi Ananias ndiye achaenda koripa ndiye impari. Mukoma wake. Mubvunze. Ndizvo here zvakataura? Haichokwadi. Nhonga ngemo ngemo. Bvondo. Saka imi pamakapindurwa kudaiswa nehama yenyu imi mafunga zvipi? Hama yenyu iri kutaurawo kudaro Ananias ndiye akapfa ndizvo. Saka achamuka kumakuva achioripa manje chipoko. Jesu. Ticharipana tiri chipoko. Kuti isusu tinoihanzvadzi iyi hatini isisu vanasikana naye hanzvadzi iyi uye tione kuti tadii saka muri kuona ngei kuuya nehanzvadzi iyi sisi takatoronga Imimi manzwa mhinduro idzi makazochiona kuti takabva taita simba rekuti isi taakudai tipindewo mune wangu izvi zvinotaura sawe. Wautaura kuti hama yedu shuwa yakapotsa muromo asi isisu neshuwa tati hamba itodaire nyaya isisu titambire nyaya. Saka handiti unozviziva zvatinoita zviya zviya ka kuti wanenge wabvuma ndiwo tinopaira ka asara moto. Saka kana wabvuma waibvisa wapa mutongo wawo wabvuma wacho iwawo watopaira iwawo. Uyu kana azina kunyepera uda kubudikirawo mune wamwe aiwa muromo wake anoripa. Totangira ipapo. Ndawa zhinji nyaya yako tinonetsa chii? Hapana takumbotanga kugadzira zvinhu zvako kubika zvinhu zvako. Doro rako chinonzi muhari chete uchaona zvawachatanga kuita. Ndinonga rupanza akubva sori inenda tipo inenda tipo inenda tipo ndinozviziva zve. Takaionera kwa kwa Ikandotanga badzi kufamba ipapa uchaona zvawangoita. Ah, zvazvinoita manje sawira ndezvekudai so. Sezvo wari kuti uyu ari kubvuma uyu ari kubvuma uyu ari kubvuma uyu ari kubvuma kuti tichagara pasi topangana. Ndizvo ba. Zvatinoita kana uda kuripira pamwe chete. Uyu anobvisawo bhaketi, uyu achibvisa uyu achibvisa kasi mairi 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 wari kubvuma wacho andizvo ba. Tosarudza paumba patinoenda pawani. Asi njera uyu inoombe ruoko, uyu iombe ruoko, uyu iombe ruoko, uyu yoenda pamusasa wedu. Hatiendi pamba munhu pamusasa. Saka toti musasa wakuyo. Andizvo. Topikira papi? Apa. Tikatanga kubva ipapa takupinda pai mumusha mako. Nezvinhu zvedu nezvinhu zvedu kupora. Tazvijaira takambozviita. Saka awa vari kuda hawo mutongo wavo, wakuda kubvuma wakuda hawo ipawo mutongo wavo, mutongo wavo, mutongo wavo kuti wati mombe mbiri mbiri nhatu murongomuna murongomuna ngange handichazivi nenyi nejongwe nembocho nembudzi nenyi bhakiti nenyi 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 tobatsirana kuti uda kutakurwa kubva kwauri uchiuya kune makuva ehama dzako nenda kunzwa nei unotaura zvauri kuda iwewe tobatsirana uda kuti zvifambe sei ita de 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 ona ndaumhanya mune rimwe basa. Inini yandakatanga ihombe, ini nomboramba here hombe ndidzo dzangu idzodzo inotoitsika ngoma chamwe dzinoruma vache vache oye tora uta hwako ndoda kuenda dzinoruma kumusha kune hondo dzinoruma hondo kune hondo tora uta hwako ndoda kuenda dzinoruma. Uyabvisa muteto wake mutongo waunopa kune uyo ungamupe mutongo. Pamusi wekutanga dare ndakataura kuti yavo pane hama dzangu ndakasangana upa mutongo. Ndakadaidzira ndikati ndiri kuda ndichikuda panapa pari kupisa kuti takakanganisa zvatakakanganisa ndauda kupa bhora redoro. Unofunga kuti doro randiri kuda iwewe kana kuti kundibatsira zvakadii? Uwandu hwedoro racho nepano ndiko kwangu doro. Kuti ndiwe sahwira wacho. Haizi mhosva sahwira, asi imhosva zvatinoita zvatinoonawo mumamwe nekuti kanga takupinza nyange dai tikawasanganisa, asi kanga takupinza munhu umwe naumwe anenge aine hari yake hombe nediki nembiri futi dzozopinda mangwana makuseni hari hombe nediki neinopinda kubuwa handizvoma. Saka doro redu tomboti apa pane vanhu vangani? Ngatimboti 4 handizvoma, tikamboti vanhu 4 nekuti tichibika kumwe umwe anobikisa madhiramu mairi pamunhu wani, asi kana wari kubatana manje tinozorerutsa kuti rirege kudii kuwandisisa maningi toita kuti rikwanise kuzo Masamanyika zviti voda kuguma kuti wiri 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 wiri. Harinenge riripo kufunga kuti inini tikati pamwe dhiramu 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 zvakuenda noti wada kupinda vangani nekuti kana mawapa mutongo wavo ndounozoita kuti wawana vese zvakafanana here. Pamwe mumwe akasika umwe anonoka, umwe okasika umwe anonoka, inozonetsa manje nekuti pachadiwa grocery andizvoba richadyiwa apa pamusasa tozodyiwa futi kumba kwako tichitamba ngoma andizvoba pachada masvikiro andizvoba anotsika ngoma kwako neuku futi andizvoba. Saka mutambo mukuru kozoita buwa richauya nawamambo. Namambo. Ehe, aipiwa hari dzachi Shumba wamboyo zvovara shumba. Saka kuri kudoro munenge ndakatokambomuisa padrum drum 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 ndaitira kuti kana umwe ari kusara kaita drum inofamba hatishaiwa iri vanobatana kana mutongo wacho wakarerukawo serumanikidzo hatishaiwa vanobatana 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 tofamba. Sevanhu wauya uchiti haiwa haiwa nyaya yedu tiri kuiziwa iwe manje ndowabanira kuti iwo semhosva dzavo matarisiro auri kuziva nekuti vamwe vanoti indakangotera bedzi handina kumbosvika. Ndikaenda ndikasvika ndikati dzoka. Mhosva iyi Mhosva. Ndakataura ndikati aka Nzwa. Aka Taura. Aka Ona akateera. Aka Ona. Alright, zvakanaka sana. Iwewe tipe mutongo wako. Ukawapa mukana kuti zvitemei nedemo hapana chaunogona kuziva. Iwe uda kuti wataure mutongo awa haatongi bana kupfapa. Anoziva kurwadza kwekufa ndiwe. Ah ah, iyi ngatisiyane nayo iyi. Tipe mutongo sawira. Shamwari iwe mutongo wako uyu, mutongo wako uyu kana uri kuwafananidza wese tonzwa. Wari kubvuma, wari kubvuma ngatifambe tiende. Iwe ukaona munhu ari kubvuma ka nhubu ndidzo dzichabata panonzi ari kubvuma warerutsira uchifambe. Right, wari kubvuma wari newairi uyu ari kuti ndabvuma, uyu ari kuti ndabvuma. Ko apa ndiani zita? Daidzira zita rako. Daidzira. Violet uri kubvuma here? Violet ari kuti ndiri kubvuma. Evelyn ari kuti ndiri kubvuma. Ndakamirira Susan Basira. Wakakwinimina. Asi unoziva here kuti akabudirira? Uyu akamirira Susan. Uyu uyu mazuva ekutanga nekutanga uyu ndiye usogura kutaura kuti ndinonzwa mutongo wangu zvifambi. Handizvoba. Uyu uyu kauyu kana dai kuri kumubatsira nepondo uyu nomupa bhaketi renzira uyu. Ndinomubatsira. Ndamwe imimi ndimi mukutomunonokwera. Mombe yake wani. Imakorokoto iwe wanzi ng'ombe yako wani. Saka panoda mombe yake wani ne jongwe ne boncho. Ndinokubatsira anonzi ani zita? Zama rake remambo. Basira. Susan Basira. Ya Susan Basira. Ndichaona kuti vanenge vari kubatana nevanhu vako. Susan Basira. Susan. Eh, Basira. Basira. Eh. Brigado. Azori nemutoro kwamambo kakuma. Pamusoro sekuru. Ha? Ndi ndimbobvunze mutongo ndauna. Asi chandinoda kuti ndinzwisise uye zvinezvi chekuti kana takuzodeedzwa tichadeedzwa sei, ngekuti kubva patakauya paya paya tanga tichingodeedzwa madheta achichinja kusvikira renhasi rauya, asi mauriro anoita masoko acho manje ndiwo ari kutivhiringa, saka handizivi kuti zvinofamba sei. Aiwa, tinotenda Sawira. Kana watoona tasvika apa, iwe wapihwa mutongo kuna mambo, kana ndichaipihwa ndifunga semafungire angu inenge yamaoko edu, ndizvoka? Inini nemi tisu tine takutaurirana tozodzosa kuna mambo taapa raibva, handizvoba? Jeje takuenda wapaona kutorora kuno kana zvako zvakatorongeka ka uchapiwa kamutongo kako kuno, kuchapiwa kamutongo kamuchamuka chirembawo nelist yetu tuzvihiwa hiwa twako twekuti vanhu vadye nemhamba yako, handizvoba? Good. Saka tiri ipapo zvakare nekuti sorry, toda kunyatsonzwisisa kuti saka kana zvakadaro tichamirira futi here tsamba ichabva kuna mambo manje yezvino, nekuti apa anga aringori mameseji nemafoni aingofamba kuti anzi huyai. Aiwa, kana tadai so imi mabvuma nyaya yenyu, isusu tichasvitsa kuna mambo, ava vodzosera kuna mambo kuti ava vabvuma vakuti takuda kuripa, handizvoba? Mambo chavo kana watenda vanhu kuti ndoda kuripa, chanowanzoziva vanoti pfuurira ichi mberi, handizvoba? Saka inini semafungire angu, imimi kana nhasi matoita rombo rekuudzwa mutongo wenyu, maakutomhanya kuita chipatapata tichimirira mhinduro yamambo kunoku. Patinotouya pano takutouya koti mambo isusu tatooredi tatomunzira kuenda isu, handizvoba? Handitowanzwa shona yangu pirigani. Inini ndiri pana anani ndine mabhakiti mairi emagwere andinoda kuisa ipapo. Zvakanaka. Ndiri kukumbirawo mutongo wangu ndiende ndaziva. Zvakanaka. Alright. Mukumbiro wa mutongo wenyu. Iyo shamwari iyo mitongo yako mitongo. Mitongo. Uyu wati ndakazoita kubva pachivhitivhiti saka dai asina kubva chivhitivhiti haana kuziva here nyaya yekuti ndo zvakaitika. Anga ari kuziva uyu ataura mauyiro Pamusoro aaita. sekuru, inini ndiri mwana, zvinhu zvakaitika ndisati ndazvarwa. Saka pandakanzwa pachivhitivhiti zita ramama wangu rabuda, ndakabva ndati mama wauya, nekuti ivo havana kunge vakatozviona kana kuzvizwa. Inini ndini ndataura kuti ndakazwa pachivhitivhiti, saka ndakati ivo wauya ndovaakutaura nemi. Vechivhitivhiti ndini, ndiri mwana, ndakanga ndisati ndatombozvarwa. Zvakaitika ndisati ndatombozvarwa, asi kuti pandakazvionera ndibva ndanzwa zita ramai vangu, ndakabva ndatomhanya mhanya kuti mama wauye tinzwisise. Zvokuti iye anga anditaurira kuti inini ndakuuya kumba kwenyu ndiri mudzimai ada kuuya kumba kwenyu iyewe. Sekuru muvakidzani wangu ere, ndisekuru vangu vabereka baba, ndini ndakavakidzana navo pamba pavo. Ndini ndakavakidzana navo pamba pavo. Kudenda tombofa izvo sekuru. Kumbofara. Kwanzi Giresi uripi? Giresi ndiye wetiri kuti apota apinza baba. Handina kuzotaura kuti Gire hanzi anga aripo. Inini munhu ndaandarohwa kuti zvakaitika hondo ini ndaakumba kwangu. Saka ndiri kutotaura ndoizwa ndiyewe kuti Gire uripo panyaya idzi. Saka mazuva ndaakupinda zvekuti ndichanga ndiri kumupazve mabhakiti mairi esadza. Ndichabika wani emagwere. Kwanzi Giresi uripi? Maini kuti Giresi Akafa. Akafa. Wakafa. Wakafa ngei? Aya ndinozviziva saka ndipfeka mutongo wacho. Ndinofamba, ndiri kufamba nebhora. Kuna apa uyu ndewani? Ananiasi mombe dzake mbiri. Nyara tinzichangamira apa. Unoziva kuti mukondo wekupedzisira wakabva. Teera kupedzisa uya kuti mukondo wekupedzisira mopedza monyeperwa ngetumbwambwa tuzo. Musanyeperwa, anga ari mwana mudiki. Saka uyanzi zvingani? Machungu. Mombe nhatu. Apiwa mutongo wemombe nhatu ndiani? Taura tinzwe ndiani? Giresi naAnania. Wamakaka mombe nhatu ndiani? Giresi naAnania. Wanhu vamwe chete, ndemumba mumwe chete. Saka wese wari waenyu mati muda mombe nhatu. Mabatanidzo asi mude rutsiro rusingaiti. Ai kuti ndewo Mwari. Giresi naAnania asi mombe nhatu, mbocho yembudzi, mbocho yembudzi, majongwe mairi. Ah, mude rutsiro. Ane tsitsi dzake dzekuti yanga iri nguva. Tapedza nemika Grace naAnanias maudzwa. Muchazoona munyori okutaurirai tunodiwa, grocery rinodiwa nenjera yacho, mabhakiti acho, hambai nebhora. Asi kana muri kuchajwa makabatanidzwa, doro rinoreruka, ndizvo. Kunyangwe kumagrosari kunodini kunokurerukirai. Asi ukazosara da kupinda uri one one manje zvinokuremerera kuti unenge uda kukotsvera buwa riri kuuya uchitakura masvikiro achiuya apa mutambo wacho unorema. Zvakanaka. Grace naAnanias wapedzerwa. Uyu ari padhuze nemi Savi. Jongwe, teererai. Mbocho, teererai. Grocery rako. Njera yako. Mombe dzangu mbiri. Mombe mbiri. Munowombera watazvinzwa. Ndochema kuti. Ndoreretsera mombe mbiri. Mombe two, pamwe. Ko kwachangamira. Ndiri mune kwadzakachangamira kwachangamira. Handizokuita sei. Ndichiri kuita mambo mutatu. Handichazivi. Iyi inondiomera ndinotonga ndichabva baba kutoita sei. Ricardo, mati? Momba manzi. Murabhadhara imari. Asi unomboziva kuti mutemo wengozi chaiwo chaiwo. Shumba, ngozi inotadza mombe ngani? Ngozi inotadza mombe ngani Shumba? Ya. Apa muri kunzwiswa kuti yanga iri nguva yerumanikidzo. Saka zvimwe zvacho kungochema kungochemawo henyu. Amen. Iro sawira. Ari kuchema chema kuti mombe mbiri dzawandichaja ndokumbira uregerese. Ndinoona pandaenda paya. Ndakapinda mwana dzake. Ngowataura taura kubatsira. Unzoona kuti ndingasvika. Enda ndazvona. Ngatimboisiya yakadaro vari kufunga. Ambai pane vamwe wacho. Hanzi ndosaka ndandavati ngavataure zvavada kubhadhara ndandapinda kare muhana dzavo ndaona zvavari. Alright, haisi nyaya. Ambai pane avo. Everin. Aha. Ndakazwa kuti mukoma makataura zita rangu. Waiti akataura zita rangu. Akataura zita rangu. Ndakanga. Pakauya samusi ndakauya richiti Everin ndakati Yakati garei. Saka iye ndanditaura. Nekuti takanga tazwa nasekuru Chinamasa yomakataurira nyaya iyi. Ndiye akazoenda kwenyu achizotaura. Achibva azosvika kwanzvikutu kwakwina tete edu. Achibva azomutaurira nyaya yacho yekuti zita rakabuda kuti vakazi ndini Evelyn. Saka ndopakazi aitaura tete kumba ndo zvandazwa sekuru Chinamasa aitaura. Saka ndanda kubvunzawo hangu. Izvo akandotaura kuti ndakati kaviri ndakabva ndandonyarara handina kuzoenda kumberi. Tongo tongo. Mombe dzangu mbiri. Mombe mbiri. Mbocho. Jongwe. Zvinhu zvamuri kutaurirwa pachazodikana mushamu unotinha danga renyu. Pane mari inonzi mushamu, ndizvo? Kuti a tine nyaya dzetumabhokisi tunyi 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 gumbeza munhu ega ega achabvisa gumbeza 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 rinoenda kwana sekuru mapanzwisa nemari yebhokisi karipo kanyaya muchazotaurirwa nemunyoro ehe tapedza nemi imi mune nyaya yekagurosariwo karipo tapedza nemi imimi takupinda ndiani virus Violet Jongwe teerera mbocho yako mombe dzangu nhatu ndanda kupa mbiri asi kuzouya uchindinyepera Alright. Hanzi mombe dzangu nhatu kutaura taura ngakuite kushoma nyaya yechiperi musiyire wana pfuma yakanaka ndizvo ndigare ko uri kuuya kogarawo padhuze nemi o ndiye akuperekedzai aiwa manaka ndapedza vanhu vabvuma nyaya pano asi tichagara pasi tine zvimwe zvinhu zvisina kutaurwa neuyu zvatichakudzidzisai kuti apa panodiwa ichi apa panodiwa ichi apa panodiwa ichi apa panodiwa ichi tichada kusuma kumba kwemunhu uyo kuti takanyangadza maoko kumba kwavo kuitira kuti tizopihwe pamusasa pekupikira mhamba kuti tione kopinda pai mumusha mavo takatoberekwa ana sabhuku anizvo saka hatisati taziva kuti hama dzavo dzinotiwo chii uye panodawo kekunge wakabata kuti topinde musha tawirirana here inodonha unodaira manje Iyo ichafamba kana nguva yacho yakwana asi chada ndokupangidzai badzi mukazwa nditi mabata basa basa ndinobata asi kungoti wanhu wasvipa hawatendi wanozobvuma wanobvuma munhu afa ndipo wanozoti afa da kukubvunza iwe musikana bwera kuno bwera kuno iwe uye umira wapupurire kuti kubva musi ndakugadzira kana hama dzako dziri pano newabereki wako wari pano wenze wari pano mira handi here mwana aibudirwa aikarara uye achiita hoihoyi aiohoihanidaisejiwa handiye awa musi udaira handiye kubva musi ndakugadzira une dambudziko ripi rawasangana naro kusvikira nhasi upupuriro wanhu kuti hondo yanga uri kusangana nayo zvamira senyi hapana dambudziko randisangana naro kutodya zvakanaka utano hwakanaka saka uri kufarawo sei hauna kuzoridza kamhururu kakekufara Ana mama ridza mhururu. Ticharidza mhururu taziva kuti yadonhera papi. Aiwa, murumbonzwa here? Imi hamuzivi nyaya. Dambudziko renyu nderekuti nyaya ndo yamusingazivi. Mwana wenyu anga ari kuhoira achibudirwa eh, zuva ramwari rega rega, handizvo? Ndikakumbira kuti chimira kubuda pamwana uyu, chimuregera ambosununguke. Ndoti ndiridzire mhuru kanzi ndichazoridza mhuru ndanzoti mhepo yachena. Imimi muri kukanda nyaya yebhande yehuroyi hwenyu ndo iri mupfungwa zhinji idzi. Asi kumbosunungura kwandaita mwana wenyu achiita right ikoko hamusi kuona ba. Ah, muri kushora. Bvunzaiwo buwa rese riri kuteerera. Ndiye vari kutenda here vana mhai ava? Kusunungurwa kwemwana tiri kutenda kuti mwana akasunungurwa. Panenge kuti tichaziva kuti nyaya yacho yaapapi, zvamakasunungura apa zviri papi, zvichapera sei. Hakusi kwenyu ikoko, ndekwenyu here? Imi munoita basa iri. Handini nyaya yakanga iri kurambwa mudaro dzandaka yandiruziva. Ndikachiti aiwazve ndikachiti chimirai ndisunungura ari kudini? Ari kubudirwa. Ini ndinondiziva pari kuenda bhora. Saka muda tiite yepu yepu kuti tiri kuenda pana nhingi muri madofu akapusa. Saka mambo azotaura munoda kukana hondo makati iwe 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 chitokonya mudzanzo zvinoitwa hondo. Inorohwa chinyararire. Dai panga pasina nyaya, dai apa mwana wenyu ari kuhoira. Mwana wenyu kuti ndaraiti. Chiridzai mhuru. Thomas, ndinotenda nekuisa zvigunwe mumavanga. Ndikaona wakuhoira tichitenda. Manje munorunywa chigumwe. Zvakanaka mwanangu, enda unogarako pasi. Inini ndafara. Kana wakasatenda nekufara, asi ndafara kuti iwe iwe wasununguka. Nekuti wanga uri kukuita benzi wachikutarisa wanzi hona kari kuzviitisa hona kazoti yowe wada kutsvaga mari nesu yowe kutaura taura asi ndikutenda kuti wasimba. Sekuru ndingovhura kutendai pamusoro sekuru ndingovhura kutendai nekuti ndinoona muzukuru wangu wavhura kuitawo kanyama kari nani angavhura kusara sipona nenyama yacho. Aiwa, zvakanaka. Aiwa, tinotenda Samira. Makaita basa sekuru. Zvakanaka. Ehe, uyu mutete uyu manje pane munhu anoda kutakurisa mhosva iyi nekuti ichada kutaurwa pamberi pehama dzako handizvoba namambo waripo wakamirira mambo aimbonetsi shamwari kuti waya mutete wengozi menhako uyu mumwe yako ichadiwa kana uyu akupinza kuna mambo nekuhama dzake. Ndapedza takurisa joki uyu kana maisha iyeyu inodzoya dzangombe kave inoita sawira. Tauda kuti tironge uchanzwa ndichada kuti nguva yapera ndaida kutaura nemhuri iyi zvinodiwa kuti tsike kupi kumba kwako handizvoba ndaingopereri kuno kuba tichada kusuma kumba kwenyu kwawakabva kuti takanyangadza handizvoba totaurirana towirirana nawo handizvo tochiona kuti taapamwe gedye gedye tochipiwa musasa taakubika mhamba taakubika zvinhu zvakufamba mazvita nekurinzwisa kumba imi mipfuurirai mberi kurova makudo ari kuramba aya kanombodonhedza 1 2 3 4 hazvirambidziba meno mberiyo inoda aenda aenda mama. Pamusoro sekuru, ndandikumbira kubvunza kuti mombe dzacho dziri kudiwa vatitaurirewo kuti mombe rudzii nokuti togona kuzotenga dzavasingadi. Pamombe dzedu dzinofanira kunge dzakati kana wanzi mombe nhatu panofanira kuita mukono one apa kwozoita hadzi dzinofanira kunge dziri two. Sawira pane nyaya ndisina kubvunza ko anenge aona mari makwati 4 here matatu here mari asi mari inokwanisa kutenga ng'ombe makwati matatu aya mapepe matatu aya mapanzwa imimi mabvuma chibatanei kuita chinhu wani chiregai kupatsanana kuita kuti zvive nyore pakubika kwedoro renyu huni dzenyu dzichibatsirika wani torega kuti uyu kamutanda uyo ako uyo ako toti zvii handizvoba. Ndadzoka zvakare ndiri basa ndapiwa mombe 1 saka inenge iri yakaita sei mukono? Ha, unosarudza unoda iwe basi. Inini dziri mbiri ndinodidini? Unoda mukono nehadzi. Mutongo wangu wangodzikiswawo zvishoma ndandichichemawo nemutongo mati tichazotaura hamunozopedza. Iyo sawira ruchema kwanjidza. Chimbotsvaka shamwari uyu asati aunza ng'ombe dzepfuma mukwambo haana kuunza here? Ha? Asati aunza ba. Asi kugara nemukunda asingaugari. Wasahwira. Mambo Mutasa. Taramba mutiro chava. Andizvoba. Ah, wati bari wari kuzvinzwa. Ine pano dai kutekaira ine mbuka yagongwe. Imi vari kumira matare here shamwari. Ah. Fanika uyu ka. Musinokulidzira matare ka. Pamusoro se. Pamusoro se. Bvunza. Ndafunga ndiri kupedzisira. Tinotenderwa here kuti tikumbirewo nguva yekuti titsvage zvatatemerwa izvi? Sekufunga kwako iwe wangoda kupiwa nguva yakadii? Kana tikapiwawo kana kuma 6 months. Urundonzwawo nyika zvairi kuita. Zvinhu zvakona zvichigadzirwa nenguva yakadii Sabisa? Hanzi kwanzi mama uda makuda 6 months mamuti takagadzirira mama kagadzirira chii? Saka mama ndoninyengedza. Aiwa, aiwa, kwakusiri kunyengedza, asi kuti unongobvunzawo. Six hadzo dzakaiwanda, asi kubvunza kunenge kwakangonaka. Pananga isisu tichitaurirana tega. Zvakanaka. Inini semafungira angu sahwira haina muriwo kuiona. Hatibva tatipedza ese kuzviparura. Wana wanga wapiwe mwedzi. Handizvoka. Pamwedzi tikutsvaga njera dzedu, mabhakiti edu, munhu ega ega ipa. Kana warubikira ndozvichanetsa manje kuti chimwe chikasara umwe oenda mberi. Bhora racho unobva wapusa. Dai wari kubatana wese taingoti munhu ega ega bhakiti nhafu renjera, bhakiti nhafu renjera, bhakiti nhafu renjera, bhakiti nhafu renjera, mairi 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 emagwere yakutopinda kunhambo. Handizvoka. Kuchikafu kwete ma 50 kg mangani. Come on, takutofamba mbudzi yemuriwo dzoita dzingani. Apo apa apa wakabatanidza ipapa apa dai wari vanhu wakarongeka. Wakabatanidza ka wairi mari yen'ombe, wairi mari yen'ombe, totoona mbiri dzemuriwo. Zvakanaka. Nekuti pabuwa rako pachauya munhu. Zvakuda vanhu vanokasika kufunga. Nekuti zvinhu zvipere, wana waroorwa gare mushe. Saka enda akuenda sawira. Chifambawo zvakanaka. Ngatiparadzane. Ndichavarongera zvimwe zvacho. Ndini bhobho zvemunoda kuombera wangu maoko pamusoroi. Pamusoro iwona baba. Aiwa ndatenda. Yetsa! Aiwa.